Musina mwana navo saka vaikuudzaika kuti kana mairara navo maipfeka makondomu. Tasingapfeki. Eh, saka vachikuudzai kuti ngomwa ya. Handi munhu akati munhu hure. Handiti unobvunzwa kuti wakamborara nemunhu here unomuti hure. Handiti ava makadanana navo nguva yakareba zvakadii amai? Ndakadanana ndiri musikana wegore nditori kuchikoro. Pandakatosiyana nandambobva ndamborara navo. Handina kumandirawo ndakabvisirwa kwaChavalala. Naivo? Ah, na navaChavalala kwete naivo. Handina kubviswa navo. Saka ndoda kuti tibude ipapo kuti vakandibatirana eh, vakandibvisa mbatya. Handiti mapanzwa? Toda kubva ipapo. Toda kuenda panyaya yekuti akatanga kurova umwe ndiani. Ndiani amai? Pamusoro dare, pamusoro mambo. Eh, ndakauya nenyaya ndakauya nenyaya yangu. Eh, ndaive ndiri pamba ndogara pamashops kuvillage 12 pamakebhini angu. Saka ndaive ndichiri kuwo mukadzi ndoita basa rangu remaoko pamusoro. Ndaive ndichiri kuwo mukadzi pawasareva. Saka mukadzi iye pandaimuruka eh, mai Dion, mai Dion nababa Dion mai Dion vakauya kwandiri vakanditi Merton ndinokumbira kukuonai. Ndandaenda navo pasaidi vakanditi iwewe nhasi toda kuti tinyatsopedzerana nhasi toda kunyatsoti tionesane iwewe wakahura nemurume wangu eh, uchingohura nemurume wangu pasina chaikupa nanhasi uri kungohura izvo hausina market ndakati namai Dion Makandiona here ndichiura nemurume wenyu kana kuti makambondionawo mumba ndine murume wenyu here kana kuti pane pamakambondibata here? Zvikanzi nyarara hapana chaunotaura, ini ndinotaura nokuti ndinakahurirwa newe, ini ndinofanira kutaura. Saka iwe kanzi iwewe nhasi unofamba uchinditaura muraini ndikaenda kutaura kuti kudini amai John zvikanzi pakashewa mabako pakanyorwa mawefe echibage wanga uripo here iwe ndikati ah ndanga ndisina mai John akuudzei nyaya dzekuti ndachikutaura yekuchibage ndiyani zvikanzi handiti akutaura haune naye ndandati ah, baJohn ndobva wakabva wasvika zvikanzi uda kuputsa musha wangu here iwewe ndikati nabaJohn ndaita sei zvikanzi ufambire uchitaura mukadzi wangu saka mukadzi wangu ndopakanditi hure ndobva asimudza ruoko achida kundirova ndobva ndamubata ruoko rwake ndadzikisa baJohn ndobva wamhanyira kubata maoko angu saka vanhu vakanga vatoungana vanga varipo ndobva vafunga kuti pamwe baJohn vada kudzidza musimba saka pavakazoona mai John vatora dombo vanditema pagotsi apa ndopavakabva vaona kuti baJohn vari kubata ini kuti ndirohwe saka vari pakati poda kuti vachinobata bai mai John ndobva vanzvenga mai John ndobva vakauya kuside kwangu vasvika vakakumura ndandakapfeka legging nedress top saka ndobva vakasvika vachi dress top rangu ranga rakwira chilegging ndochanga chasara ndobva vasvika vachidhonza legging rangu vachiti ndiri kutoda bhurugwa rako Vakasvika mai mainini vavo mai Hove ndovasvika vachivadhonza kuti usadaro ndobva vaenda navo kure. Ndonyaya yangu mama. Ndizvozvo chete. Eh. Vakakubvisa hembe here kana kuti vakabata? Vakandibvisa. Vakatobvisa bhuku renyu? Eh, rakatosvika kumakumbo uko ndokwakandibvisira. Vakaenda naro? Havana kuenda naro, inda nditori dhashara ndizama kuti ndi ndisakururuke ndakadhashara makumbo baba vaDion vakabata saka pakazouya vanhu vachibata baDion namai Dion ndipo vakandiregedza ndatokwanisa kupfekedza bhurukwa rangu. Baba Dion vakakurova? Baba Dion havana kundirova asi mai Dion ndovakandirova nedombo musoro. Eh, ndakamhangara kuna baba kuna mupurisa wemuvillage. Iyo mbambo. Ndichifungidzira kuti dai matongoenda nedare patinofanira kuenda. Baba Dion. Ndimonzi baba Dion. Ndini changamire. Zvataurwa namai namai Mataurisa mazvinzwa? Zvataurwa namai Mataurisa ndazvinzwa. Ndati mazvinzwa here? Ndazvinzwa. Manyatsozvinzwisisa? Eh, zvavataura ndazvinzwa. Eh, munoti chiyo imi? Eh, hazvisi izvo. Eh, indakasvika vanhu vachigwa. Ndasvika vanhu vachirwa ndakasvika ndikapinda pakati pavo ndapinda pakati pavo saka nenoizi yaitika vanhu vakadii vakabva vamanya vachiuya saka pakamanya vanhu vachiuya vakazobata ini ndakatozobata uyu umwe muchinda akauya akabata wava vachitomudhonzera ndichidhonzera ava asi vanhu vakanga varwa kudhara monya asi dee tisina kuzosvika Vanhu musindo waingoramba uchingoenderawo chi mberi, asi nenyaya yekuti takazosvika tikabata tikaita sei, iyi nyaya yavari kutaura yekuti kubvisa mbatya, mbatya hadzingabvisiwi changamire, vanhu vakatarisa vakadai. Nyange izvezvi vanhu vari apa apa madam ava vangabvisiwe hembe vanhu vakatarisa, tigoita izvozvo? Amen. Right. Ko mai John ndimi makaenda kavo pane vairwa pamusoro? Eh, pamusoro idare. Ndati ndimi makaenda ka pane vairwa. Eh, ndindaka ini ndaitengesa. Ah, ndati ndimi makaenda pane vairukana musoro. Makaenda here? Kuenda handina kuenda. Pa makawanira kupa. Ini ndaitengesa. Asi matangiro akaita nyaya akabvira pachibage choufe chaicha chinopiwa ma chaipiwa mavillage chaichi. Saka ini handisi secretary. Ndisiri secretary pakaita maform 3 akanga achishedzerwa. Pafomu rechi 3 ndopandakanzi nachairman, chairman vakadaniwa kuhori. Mai vaishedzera vakati ndokumbira undishedzerewo chi fomu rasara. Saka zvaunoita kana uchishedzera unongoshedzera munhu kuti ndiripo wotosaina, ndiripo wotosaina. Aiwa, mangu tataura kuti makaenda pane vava mukavarova vakabvisa mukavabvisa bhurugwa vakatotanga kubvisa dombo. Kwete. Makaitei? Takasangana ndichitengesa, iye anogara pamatakshop, ini ndinotengesa mabhanzi. Saka ndinotengesa mavhile ndokusangana ndobva yatanga futi kunzi wakaregere kudana zita rangu. Asi makarova makasaizirana kamuchida kurova? Akurwa takarwa. Takatodzoserana kurwa takarwa. Kuna zvinhu zvakadaro. Kuona panhu pane mvura datya harishaikwi. Saka tinoda kuenda pekuti amai ava havangangotanga kuti muri kufamba muri kutengesa vototanga kukutukai. Hazvibude handiti makwa. Muri vanhu vanogara mumusha vanoremekedzana handiti kutadzirana chinhu chakaipa. Toda kuti tizive kuti pautuu hwenyu indatoona kuti pane chimwe chiripo chandisina kunzwa chichitaurwa apa but chichabuda. Chii chikonzero chamunoti mukaonana hapafambi zvakanaka? Pane chandisina kunzwa apa. Inini nguva zhinji baba pamusoro iyi, nguva zhinji ava handitauri ava. Handidi nguva zhinji. Hondo, what is the source? Problem iri kubva papi? Akambonyengana nemurume woumwe apa ndiani pautu hwenyu? Anoti uyo azotora anga ari murume wangu kana kuti azotora anga ari boyfriend rangu ndiani pautu hwenyu? Akatorera umwe. Inini ndakadanana nemurume wake ndiri musikana nemukomana. Ndopane dambudziko. Saka zvese izvozvo hamuna kunge muchiudza kadare. Saka dare mukaritsanangurira zvakanaka handiti tinotsvaga kuti awo ndo pane dambudziko apa. Saka dambudziko kana tariwana takukwanisa kugadzirisa nyaya. Ndiani akambotorwa nemurume woumwe asisiri kuda kuregedza murume woumwe? Nokuti murume akanyengana newe ukaona asina kukuroora kana kukutora haana kufarira kurwendo rwenyu. Kana azonotora umwe chimurega iwe wosuduruka ipapo wototsvagawo kudii kufamba neyako nzira. Zvakafamba sei? Inini mukoma baba John ava ndichivaona ndakadanwa ndiri musikana ivo vari mukomana. Ndazo ini ndabva ndasiyana navo ndabva pavari ndanoroorwa nomumwe murume. Ivo handina kuroorwa navo. Ndakanoroorwa nomumwe murume. Nemurume uye takakonana ndabva ndadzoka kumba baba John vasati varoora mai John. Mai John vakaroorwa nababa John ini ndadzoka kumurume. Ndobva vagara ini ndisingatombodanani navo. Tisingadanani mai John vakagara gore rapera paseri murume wangu akaenda kubasa. Ini ndasara ndikaenda kuCuba ndokwandanda kushandira kuSuru village kwatinogara. Chakaitika ndechekuti murume wavo aive nemurume wemunin'ina wangu. Vakapfuura vachifamba vakatokumbura chikafu vakandiona ndichitodya chikafu mumba mangu. Ndobva murume wemunin'ina wangu anditi ah tine nzara tine nzara. Vakati amai nini munin'ina wangu chiuya tidye inini newe. Ava vodya vari chi vari two. Murume wacho akabva aramba akati ini handikwanisi kudya nani nemumwe murume ndoda kudya nemukadzi wangu. Ava vachiti ndine nzara. Ndobva vasvika vachibva vangoti regai ndingogeza maoko tingodya. Mukadzi anga ari mukadzi webamunini vaya. Mukuru ndobva apinda mba akaona ndichidya sadza naava munin'ina wangu achidya vangoti vaenda kuna mai ava eh. Eh, noti mudare eh, muri kuona tine vatapi venhau vari vachibvunzwa kuti ko ainzi ava ndeumaje pane vavo nababa vakasvika ndichidya sadza ndina baba Dion muchidya sadza nemurume asiri murume wenyu pamba pani pangu inini ivo ndovanga vauya pamba pangu hazvina basa kuti vakanga vauya pamba ndobva ava vakanga vari ipapo vanga vari kubasa vanga vari kubasa eh. Zvinoita here? Ah, ini masvikira vakaita baba ndakangoti zvinoita here? Hazviite. Munhu is a former ex wenyu, ex husband kana kuti ex boyfriend, handiti? Uyo mukadzi uyo aane murume uyu, uyo murume uyu onowanikwa akudya sadza muplate one nemi, handiti? Makawana toda kuti titaure nyaya dzinoita kuti kana makagara kumisha hondo dzinouya sei, handiti? Makawana muri wrong. Uyo murume wenyu anonzani? Unonzani, shamwari? Maxwell Chimunyambo. Eh? Maxwell Chimunyambo. Chimuyambo. Uri kuzviona nyaya irapa iri wrong. Saka kana mauya kudare muri imi mamhan'ara, dare rikakudyai, moti imimi, ah, vakatengwa kudare, handiti? Makwana tiri kuda kutsvaga kuti tikudzorerei kumba kuti endai munogadzirisa apa. Handigone kuwanikwa ndine former girlfriend rangu, handiti? Makwana tikadaro adzimai vangu havambofa vakandifarira, handiti? Makwana saka ipapapa ndochinhu chekutanga chandati ndichitarisa statement ichipiwa apa, ndonotarisa statement ichipindurwawo, statement ichitaurwa nemurume arapo. Ndaona kuti no, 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 no. Toda kunzwekwa nenyaya, toda source, the cause yechunhu kuti chizosvika panhu pakadi pakaipa, handiti? Makwana so cause yekutanga ukuiona, ava amai ava ngavatye varume vakawanda. Imbwa dzinoti dzikarutsa chinhu kudai, handitika, dzinodzokera futi dzodya, handinopawana. Saka mukadzi ndiwo unotocontrola situation yekuti, ah, no, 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 I am now married to someone. Kana iwe waindida, handiti ungade wakanditora? Handinoona nyaya yachona pairi. Saka hatidi kuti mamai aya kana vaita zvavanenge vaita muraini kana kumashops kwamunogara kana pai, vozouya kumhanya kwauri iwewe kuti mwana zvandaitwa nanhingi, ndazoitwa zvakadai, iwe wotopindirawo. Hauchatsvaga kuti chii chambenge chaitika, handiti? Wakowa. Saka hakusi kuti mai ava havana kutadzirwa. Toda kuenda nenyaya but tichibata, handidizvo? Ehe, nyaya iyi yaitika, iwe wakamboinzwa ya? Iya pamukutsanangurwa iyi? Iyo kwete iyi yekuzonodya sadza iyi, iyi yatiri nayo iyi. Ndakainzwa. Yakafamba sei? Ah, inini panguva yakatanga kuti kanoise ndaitova ndiri mumba. Saka senoise yaitikawo pamashops, ndakangoti hapamwe vanhu varikodi vari kungonetsekanawo zvavo. Saka ndakazonzwa mazwi manje kuti, ah, voice iri ndadzimai vangu. Ndadzimai vangu ava. Saka time yandakabuda ndichiona zvaiitika panze, ndakasvika vakabatwa nababa Dion, mumwe wemurume avo anenge aurani kwedu kwachizama kudhonzwa mai Dion kwabviswa panoise iyoyo. Time yandakadzokera pamba, vanhu vanga vatozanwa, vatodi vatodzivisa musindo. Iwewe une nhoroondo here yekuti amai ava vakambonyengana nevamwe? Ah, nhoroondo iyoyo ndanga ndisina. Wanga musina? Eh. Kusvika ipapo pazvaiitika izvika izvi? Eh. Saka iwe wakangofunga kuti, ah, since mai ava vakabatwa nevavo, pane noise iri kuitika, saka uyo murume abata amai ava pamusaka pekuti ari kurwa naadzimai vake. Hongu. Zvakapinda munzeve dzako? Ndo maonero andakazviita, zvakatondinetsawo kuti chii. Saka izvo zvekuti vakambofambidzana izvo, wanzwa history yachona. Hakusi kuti tiri kuti imi mendai munoparadza musha. Yawa, tinoda ndizvo. Kungotsvaga chete pekuti unozviziva here kuti mumusha kana mukashayikwa chembere zviya, mukazoona bere rorutsa imvi, handiti? Hongu. Hatinetsekeka, tinongoziva kuti, ah, chembere iya tiri kutsvaga iyai yadyiwa yakadyiwa nei? Nebere. Saka nyaya iripo iye zvino yandinoda kuti ndizokubatsirai yamunoenda kumba makabatirira, handiwanzoda vagarisani, handiti ka, vanorwa kana kuitirana zvunhu iwe uri padisadvantage. Handiti munopanzwisa disadvantage yaadzimai vako, handiti ka, ndeyekuti iye zvino ivo vanotori nazvo mukoro. Handi mukuona kuti sadza rakapakurwa vaitosetana mumusha imomo kuti vachanogara apa vachidya sadza ndivanani. Umwe murume akati aiwa ini handingasiye kudya sadza nemukadzi wangu, handiti mazvinzwa vachitaura, ndobva vachizoti ivo manje imbuyai kuno imi tidye tiri pai pandiro imwe chete, handiti? But avo vane nhoroondo yekuti avo baba vekwavo vakambofambidzana nevavo, handiti? But haisiriyo nyaya manje yatakatarisana nei nayo. Ndinoda kuti ndidzokere pamuri. Shoko rekuti mai vakumuka mbatya vanhu vachirwa haisi yekuti munhu akururwa mbatya, handiti ndizvo? Ndotsaona dzinowanikwa panenge pachiitika hondo. Handi mapanzwa? Munhu haangabate munhu kumubata mbatya kuti ndakukumura mbatya nguva yekurwa unenge uchiiwana kupi? Kana uyo uri kurwisa kubvisa mbatya vanenge achikurova, handitozvive zvichiitika ihondo. Saka ndinoda kuti tibude ipapo kuti vakandibatirana vakandigwisa mbatya, handiti mapanzwa? Toda kubva ipapo, toda kuenda panyaya yekuti akatanga kurova umwe ndiani? Ndiani amai? Ndivo amai, ivo hapana kutomboguwa sekubaba, asi kuti vakasimudza ruoko ndobva ndaribata. Amai, kana vachimambo vachibvunza, dairai kuti ndevava, nekuti kutaura history. Ndati akatanga kurwa kuti imi masangana maitana zvamaitana, atanga kuda kurova umwe ndiani? Ndamai Dion. Iri nyaya iyi yavaitanga kuda kukuroverai. Vachinditi hanzi ndafamba ndichivataura mune vanhu. Asi mukanzi mafamba muchivataura zvinorambika here? Kufamba uchitaura munhu zvinorambika here? Ah, ini zvinorambika pandiri nekuti ini handina kuvataura. Ndati pamuri imi zvinorambika here kunzi mazofamba muchivataura? Ah, Munhu ari kugara nemuformer husband yenyu kana kuti former boyfriend renyu, zvino hazvingaiti here? Hatisi kuti makafamba muchivataura, asi tati hazvingaiti here? Hazvofamba uchitaura zvinoitika. Handiti? Saka ndozvavaiti unofamba muchinditaura kubva watanga kudii? To. Endi chavanenge vachirwa museyamo inhau yekuti iwe iwe handisi kuona zvakadii zvakanaka. Wagara uchizviita nechakare. Amai, nyaya yamaitanga kurovera amai ava ndei? Ini ndakamuti wakaona nguva dzese pa Ndakavati. Eh, nguva yese Kwete yamuno ndakamuti, ndakavati. Eh, ndakavati nguva yese yatinosangana tikangoungana pavanhu unotanga kutaura zvaunodii zvaunoda. Pfungwa dzangu ndofungidzira kuti pamwe pane zvichiri kuitika zvakapfuura kudhara. Kaitseke murume wako ingomwa. Saka pfungwa dzangu dzakafunga kuti kana iti murume wangu ingomwa vanhu vari kugara vose nguva dzese. Ndopandakagumbuka ipo kwai futi vana vaunawo vangadai vari vana vangu. Ini ndine 20 years nemurume uyu. Dangwe rangu rine 18 years. Saka ini anogara achingondituka. Nezuro akatondituka futi. Ndangobudikira pastraight ndobva atanga kuti kwai tseke mbwa yemunhu godhoi kuhura nevana vadiki. Vana vadiki ndo vaya vanotenga madonanzi vakomana vechidiki vaya nevemashopu. Hana yangu yakarova ndikati mai kwai kana nyaya yamhan'ago handipinduri ndobva ndaramba ndakangonyarara. Inzwai kamai. Eh. Eh. Tati hondo yakatanga sei? Pamai varova imi pamakata ndoda kutsvaga kuti akatanga musindo ndiani kana tichikuripisai tokuripisai kana tichitsvaga kuti hondo yakaunzwa nei tinotsvaga muhondo tichiti isusu nati imi pamakanga muchivarwisa ava nyaya yamaivarwisira ndeyei pamakasangana navo. Nyaya yakatangira pakuti pakupindudzana tamisidzana wokuti akatenga mamwe ndiani kupindudzana mashoko chati chii chaichatanga kutaudzana ah, uyu ndiye akatenga kundirova uyu ndichakuripisai mbudzi paimhanje masomali ndati ava eh. Iva gonai kuvati ava nokuti izvozvi iwe iwe yamukutotanga kuramba muchivataura kuti iwe iyoyo ndoinondipa kuti ndizoona kuti hamuna respect. Pamunosangana naamai ava hamuvaremekedzi. Mhosva iri yekuti ko makanga muripo here pavainyengwa? Muri vana vamuraini rimwe chete here? Munogara muraini one here? Eh. Eh. Asi akanga achidanana neuyu mukadzi uyu. Murume wenyu. Saka hazvisi izvo zvinozoita kuti musaremekedze mukadzi uyu. Ane vana vangani? 4. 4. Eh. Hamuvazivi kuti vane mwana? Kuno kuchivanhu kwatiri hakusi kukomboni kwamunotengeserana magwinya kwamuri kutaura kumakorokosi. Ndati mazosvika maonana. Hondo yakabva papi kuti muzotanga kurwa? It's not easy kuti vanhu vatange kurwa. Mai mataudzana kuti chii? Tasangana akatanga kuti iwewe musi uya ndakakudza kuti wakajamba zita rangu. Nyaya ingotangira pachibage asi isiri yechibage. Musi uya wapo ndakakudza kuti Muri wajamba zita kansela rangu. here? Aa. Muri sabhuku? Aa. Muri sekretari wasabhuku? Aa. Akanga achikutumai basa, handiri muri kuzoona basa renhingi remupo rezvibage zvemuposva izvi. Eh. Rine hondo rinotourayisa. Handiti? Rinotourayisa. Ndakatozodemba kuti dai ndagara ndangori. Akanga akupai basa iro ndiani? Ndimbuya utano vemu 12A. Mbuya utano zvavanopa vanhu chibage. Sekretari anga asipo saka chairman ndiye aishedzera mazita. Chairman ndobva adanwa kurori ndobva apa mbuya utano, ndobva mbuya utano vandidana vakati kumbira kuti tisainire fomu. So museyamwa ndinoda kuti mubva mazondinyorera maminetsi iwayo abude aine nyaya yechibage. Chibage chichikonzera hondo muraini. Saka kana chichigovewa chinofanira kugovewa nevaridzi vacho vanofanira kunge vachiita izvi. Handiti ndizvo? Ndimi vanofanira kugova chibage. Ende avo ungadai makavaudza kuti aiwa ini handinyore vanhu chibage. Imi munoziva ava ndivo vanonyora chibage? Aiwa. Chonyorwa nani? Kuna vaGondo. Handiti mungadai makaenda kuna vaGondo. Kuti amai avajambira zita rangu. Mai maziva kuti manyorwa? Aiwa, ndinatombotaurawo nezvazvo, handambotaura kwavari, handambovaudza mashoko iwawo. Ivo ndivo vakatondisimudza pandaitoruka munhu musoro. Vachitonditi hepa ndokumbura kukuona ndimbotaura nemi. Ndobva ndaenda pasaidi. Pasaidi pandakatoenda ndopekuti padhuze nepamba pangu. Satani akadedza kuti iwe wakahura nemurume wangu uchingohurira pasina. Apa uri kufamba uchitaura nezita rangu. Ndopandakati namaiti ndakahura nemurume wenyu makandiona ndinaye here? Vakati tinyarara iwe haukwanisi kuti haufaniri kutaura. Nekuti inini ndinotaura nekuti ndakahurirwa nemurume, iwe ndiwakahurira murume wangu. Wakahura nemurume wangu iwe hauna chaunotaura. Saka ndati pakabva vasvika murume wacho ndakati ko kutaura uri kuputsa imba yangu here? Ndikati ndaita sei nababa Dion? Zvikafambira uchitaura mukadzi wangu ndamutaura kuti kudii? Baba Dion. Mai Dion ndopakasimudza ruoko. Mirai, uri kuitaura zvekutaura naamai ava. Adzimai venyu vachitaura nevavo. Handiti? Imi makazosvika pairi pakanga vari. Makasvika? Ini ndakati tisakadziva musinde yacho. Ndati makasvika. Ndakasvika. Pavakanga vakanga vachitaurirana vanhu ava. Iwe ndinoda kudini dini he zvakazoita sei sei. Makasvika here muchibvunza amai avo kuti iwe uda kuputsa imba yangu zvavanotaura? Handina kudaro. Zvese hamuna chamakaita amai ava. Ini chandinoziva ndakasvika ndikadziva musindo. Yes. Vakatanga kuzoshaudha mai ava vachiti murume wako ingoma uti hazvari. Ndipo pandakati saka iwe uda kuputsa musha wangu. Mune vana vangani? Nemudzimai uyu ndine vana vatatu. Makavapa vangani? Handina kana mwana naye. Handina mwana navo. Navo. Sorry changamire. Handina mwana navo. Zvamusina mwana navo saka vaikuudzaika kuti kana mairara navo maipfeka makondomu. Tasingapfeki. Saka vachikuudzai kuti ngoma ya. Handi munhu akati munhu hure. Handiti unobvunzwa kuti wakamborara nemunhu here unomuti hure. Handiti ava makadanana navo nguva yakareba zvakadii amai? Ndakadanana ndiri musikana wegore nditori kuchikoro. Pandakatosiyana nandambobvira ndamborara navo. Handina kumandira ndakabvisirwa kwaChavalala. Naivo? NavaChavalala kwete naivo. Handina kubviswa navo. Saka vakuti kwanzi vairara nemi. Handina kumbobvira ndamborara navo. Saka ungomwa mai vaudza sei? Handina kumbotaura mashoko iwawo machangamire. Ipapo vanondinyepera, ipapo vataura havana kutaura chokwadi ipapo sekuru. Nekuti inini vakangondivinga ndakagara ndichitoshanda basa. Ini ndane pavakauya pandiri inini mazuva ese aya. Mwana wavo paakaumba kwangu in fact. Ndakamuchengi akakandi amai Rutendo mama vari kunditi Uri right uri kugara namai Rutendo. Saka ini pandakabva kwandakabva ndichiuya muvillage, ndakasvika ndikamhoresa mai John, ndasingatauri navo. Baba John vachona ndaisingatauri navo. Ko apa vakauya kuzoba achidya sadza, hamuna here dzimwe nyaya dzamakataura? Ava andina, vakadya kudhara baba, nyaya yacho ikatotaurwa navo ndobva vatoenda. Havana kana kutaura nemi? Aa, kutaura nyaya dzechi Hapana kana dzimwe nyaya dzamakataura? Aa, because pakabva pinda mukadzi mukuru wemurume wamunina wangu, ndopakapinda ava, vakabva vatoti, "Ah, takutobuda, nyaya dzinozonetsa." Ndobva vatobuda vakaenda. Vadzozonetsa dzepi? Dzekuti vandiwana ndiri munomu, vari mumba mangwachete. Vanopindamo? Mamuri mukicheni. Mumba? Mumba, mumba imo. Saka tikuti iwapo vakauya havana kana zvakataura nemiri yavo? Havana. Kuti zvanza vakanyarara, ndobva vabuda, ndobva vaenda? Vangopinda vati, "Makadii zvenyu?" Wewe maitendo, yewe mabajeni, "Makadii?" Tiripo. Ndobva vati, "Ah, ninototonzwa nzara, regai tigeze." Vazorara nemi ka ipapo? Handina kurara navo. Muri musikana, hamuna Ipapo kudanana kwenyu maidana sei mamusikana nemisi? Ah, ndandi musikana. Saka musikana haana? Aiwa, inini musikana wangu ndakauchengetedza baba. Ko maidanana nachii? Kuti tizoroorane. Tension yekuti mudanane. Tizoroorane. Kuroorana kudii? Kugara tese. Kuroorana kudii? Ndingaroore mukadzi wandinogara naye chete ndisingarari naye? Eh, ndozvatakati, aiwa, kwete musingarari naye. Rokunga tikadaro tinogona kurasa dare, handitika? Izvo zvekuti vakazonodya sadza, vakataurei, vakadii, zviri kusera, isiwo nyaya tiinayo. Ndanga ndichitsvaga pekuti hondo yakatsvaka sei, mashoko akanga aripo akamira sei. Pachine umwe here anoti akatarisa umwe ane daka rekuti nekusekuti munhu wandakambodanana naye? Amai avo vane daka here rekuti uyu munhu akambodanana nemurume wangu? Handiti mapawa ipapo? Ndiri kupfuurapo iye zvino ndichida kudzokera kuvarume ava, nokuti vese vakapedzesera vave panyaya. Saka ini ndinowanzovimba nevanhurume kuti vanhurume, varume sesu, hakuna chinonditadzisa kuti ndinge ndichitaura chokwadi kana ndichidiwa kunzi ndipupure. Ndoida kuti tigarisane zvakanaka, handi ndizvo? Ehe. Baba, imi makati makazongonosvika pakubata hondo yatanga? Yakatanga muri? Ini ndaitori kumashopu, asi shopu yatatiri yanga iri padhuze. Ichisaka noise, ndokumamisa, ndokumamisa, ndobva tabuda chi panze. Saka patakabuda panze tikatoona, ah, vanhu vari kutogwa. Ndipo pandakasvika ndikapinda pakati pavo, vamwe vaitouyawo. Ndapinda pakati pavo, uyu ndichitomusundidzira uko, ava ndichivarova nekumasure ndichidai so, ndichivarova neroko ndichidai so. Hatiri kuramba. Munditeerere. Ndizvozvo. Kuna adzimai vakubva vati ava ava ndichivabata, ndichivasunda, uyu ndichimusunda, ndichienda. Izvozvo ndo zvinokupai kuti musazove nerespect, zvinoramba zvichiita kuti udzokere kumukadzi wawakasiyana naye, uchiramba wakaisa matambudziko mumba mako. Ukangogona chete kuvati ava, wakutomuremekedza munhu iyeye, haimakwana. Saka element yekuti iwewe uzove trouble causer pakati pevakadzi ava, unogona kubuda muno mudare waanayo, handiti wapanzwisisa? Chii chatinenge tichitarira? Tikutarisa unhu. Zvinoita kuti vanhu ava vatyanane here? Kana munhu ane murume wake uchimuti iwe, what does that mean? Hazvireve chunhu kuchivanhu. Achitoziva. Mukadzi wemunhu. Achitoziva. Handiti? Saka ukatadza chete, akabva aita rara mukadzi uyu, vari kuti havambobvira vakarara newe. Wakamborara nawe here, amaya? Amai takambosangana. Yapera. That's why uchingoti ini. That's why you Ndati mai ava. Nyaya yangu inini zviri kufunga vanhu hazvizvandikufungira nyaya yangu. Handireka matukano evanhu vakambofambidzana, matukano evanhu anenge aine godo kuti hazvina kuzohwina chinhu, handiti? Haafaniri kuzokatirira pane umwe mukadzi akazonyengwawo zvake, akazorohwa. Mune vana vangani nevavo? Mune vana 3. Eh? 3. Mune makore mangani magara mese? Taine 20 years. 20 years. Saka mukaona tichitaura nyaya ine 20 years eh, ichida kuputsa musha, hakuna kwatiri tichienda. Imi amai mune vana vangani nababa? Eh? Mune two. Mune two. Mune makore mangani makagara mese? Tine 11 years. Hazviti makwana. Mukatamba nedzimba dzinoparara. Noti mondinzwa. Bvumai uyo 20 years ane mukadzi wake, 4 vana, 11 years mune 2 vana venyu kuratidza kuti vanhu vakadaro so hatina patingapindire tichiperekedzera kuti imba yevamwe ngaibve. Handiti makwana. Kuna zvinhu zvakadaro. Hondo iri pekuti imi makambodanana nababa ava handiti makona ipapo ndopari kubva kushaya respect ine vanhu avo tuwa kwamuri yandiri kuramba pano handiti makona ndinobatirira pachunhu chandie ndaona ukaona pandaramba ndakabatirira ipapo ndopane mhosva yangu pandie ndichiiwana Respect chete ndiyo iri panyaya yenyu, ndiyo inozokonzera kuti musatye kana even murume wari pakari apo. Ndokuti kana uchiti iwe mukadzi wangu, ndoda kutoziva kuti why unoti iwe mukadzi wangu. Matadza here kuti mai nhingi? Handiti makwa. Makaziva rini? Makapitema makaziva rini kuti mukomana akambodanana namai 2020 zvakaitika futi. 2020. Anga asina murume 2020 ndo. Ndati muri kuramba muchidzokora va. Mbudzi. Ah, ndiregererei veduwe. Va, amwa chii chii ah chii chii chamatora pazuva chamasvora kuti havangakudzike chii? Mbudzi. Kana 35 years. Mati mati maka makatanga kuziva kuti 2020 kuti ava vanhu vakadanana vaimbodanana. Vanga vakudanana. Vakange vakudanana futi. Eh. Ava ine murume. Ndopavaidya sadza vose ipapo. 2020? Eh, ndine mwana wangu we third born mukomana wa 2018. Nyaya yakakura. 2020 nhasi 2024. Saka imi muri kuti here murume uyu ainyengana naamai ava 2020? Ndopesadza ipapo pari kutaurwa. Ndopesadza Zvisiri pari zveus- kutaurwa. eh, zvisiri zveusikana neukomana zvambotaurwa sure. Ehe. Eh, Saka imi mune chokwadi chekuti ava ka murume wenyu ainyengana nevavo? Ah, panguva iyoyo ndozvitenda. Panguva iyoyo munozvitenda? Eh. Ko uyo murume wavo akanga ari kupi? Akanga asipo, anga asina murume ipapo. Anga asina murume. Eh. Kana kuti makuda kugadzirira dare nekuti dare rikamuka riri pachikomba ka chenhingi ka chikomba chemunhu ka rinobatirira. Aiwa. Papai pavataura kuti ndaidya sadza nemurume wangu anga asipo paya. I 2020 muna April handimbokangamwi kuti chinhu chakandirwadza. Manzwa here makore avagara nemurume wavo? Eh, va vana vanombogara vose vasingagari vese. Aiwa zvenyu mamukazive zvomba mavo hamuvachengetere imba yavo. Aiwa. Tati manzwa here makore avagara nemurume wavo? Eh. Mangani? Ati 11. Vati 11. Vati 11. Hanzi respectai. Mbudzi. Vakaoma. Aiwa mukadzi uyu takangojairana. Ndoda kukugadzirisai kuti kana madzokera kumusha kwenyu nyaya ichanoita kuti musatambirane padhuze handiti ka ndeye respect. Respect chete ndo yandaona iri apa. Disrespect kusaremekedza umwe munhu ikoko kusamuremekedza ikoko ndokunopa kuti muzomutadzira handini makoa ndokunozopa kuti mudi mumutadzire saka element yekuti makamutanga zvavakauya zvimangara kuno zviripo mozvinzwa sapo element yekuti zvaari kukomplaina pano kuti zvakaitika its true nekuda kwokusamuremekedza pamberi pedare zvatiri kutsurai from the word go imi nemurume wenyu hamuna time yekuremekedza vamwe vanhu. Mazvinzwa here kuti muri kubvisa mbudzi yekutadza kurespecta neighbor? Mazvinzwa here? Takajairana saka ndichingorivara. Dai makajairana ka. Mungadai makajairana zvekusatukana. Mungadai makajaira makajairana zvekuremekedzana nekungoziva kuti ah uyu mukadzi uyu eh, dai akaita vana nemurume wenyu vana vatina maigona kuvachengeta kuti amai ava vakabereka vana nemurume wangu maigona here kuzomuchengetera vana vainge asiya mumusha menyu maizvikwanisa Taivachengeta. Hakuna. Hakuna zvakadaro. Because rurimi rwenyu chairwo. Unonzani hama yangu? Nowo muchinguri. Tumbudzi dzamunofanira kubhadhara kuna amai avo dzekusatovaremekedza. Mosiya nyaya yekupota muchirwisana navo. Imi munogara patownship here? Ava ndovanogara pa Isu hatigari patownship. Asi ndokwamairi kwamainovarovera. Hazvisirizvo? Kumba kwenyu kwamai mabva kwakareba zvakadii muchinorwisana nemunhu patownship paanogara? Dai dai. Zve apa tuzi. 200 meters. 400 meters, half a kilometer. Unoziva pakareba sei pano pako? 400 kufunga kwako iwewe. Handiti ka? Eh. Tikuenda pa 600, tikuenda pa 300 meters. Itosiya nhingi yako yakutaura 400 iyoyo. Pagona kunge pari pa 300 meters, pagona kunge pari pa 600 meters, kana 1 kilometer. Mabva kumba kwenyu. Ava vadzimai vako vatsiure zvandiri kutaura nhasi panapa. Handiti ka? Vatsiure kuti kana vasvika kutownship hakusi kumba kwavo. Handiti? Ukaona uchinoita hondo kumusha kwevamwe, wabva kumba kwako distance yakareba saizvozvo. Hauna kwaunonzi wahwina kunyaya, unohwina sei? Inonetsa. Handiti? Mhosva yandiri kukuwanai nayo ndeyekusavaremekedza amai avo zvinobva zvandipa pikicha handiti yekuti munhu wekuti nyange mukamuona hamutye kumutadzira handiti maona nyaya zvatinodziita tinoitsvaga kuti chii chingave chakakonzera kuti vanhu ava vasvitsane pavakasvika Handiti ka? Imimi ndaramba ndabatirira perespect. Handiti? Dai paa muchiremekedzana ipapa otherwise ndaishaya kuti ndoipa mutongo sei nyaya iyoyo. Muri kusimudza kutaurai? Hayi ini mambo pane pari kundinetsa. Munhu uyu anogara achindituka uyu. Munhu uyu. Ini mwana abva Aiwa. pangu amai ndoda kukuudzai. Ndiri kuti Inzwaika. Iyo imbudzi yandachiuya ndachipauka. Eh. Eh, ndokurova ihwai. Aiwa mambo. Moramba Ndiregererei pakuti ka Munhu. mai Rutendo ka nguva dzese dzatasangana pane vanhu anondituka. Manzwa nhasi ka. Changu Kuzogorora futi. Changu chitsvambe. Aiti asi ai. Inzwaika, changu chitsvambe kwamuri. Ndabata kwamuri. Respect. Manzwa zvandataura. Imimi sudurukai pavari amai ava. Handi munzwa zvandiri kutaura. Chisudurukai pavari. Mugare kumba kwenyu nechi nemurume wenyu. Handiti ka? Muone imi nokuti amai ava ka ivo vasafunga kuti kugara patownship ka yayavo township nekuti imi kana masvika patownship vokupota vachikutukai. Vakakutukai ava enda mubate munhu. Handiti? Muri kuvanzwa amai ava? Mavanzwa here zvavari kuita? Kudare nderenyu rine. Handiti? Eh, Modzoka. Moti mambo nyaya yedu iya iya. Munhu uya. Otherwise mune makuziva kuti naamai vaya. Handiti? Eh, munobhadhara mbudzi mbiri. Handiti manzwa? Nasabhuku wangu 70 US. VaMapute, ndiri kunzwa zvandiri kutaura. Ah, ndiri Nyaya yangu ndiri kubatirira chete nyaya yavo ndichiitarisa. Varume vavo vakanga vari paground ndo vaizondibatsira Kuti tinzwe kuti zvakafamba sei. Ndakavatarisa varume vachona, pane one ari kubhururuka bhururuka, handiti mapanzwa? Eh, ari kubhururuka bhururuka ari iye muparanzongo, handiti mapanzwa? Ngavasuduruke. Kana wakambofamba napo, handiti, makore ano usadzokere, unopedzesera waane nyuchi muviri wese kana kuzonamirana nevakadzi vevanhu. Hatidi kuzviona mumafoni mune pai pai, hatidi kuzodaro. Chipini mumusha medu, handimondinzwa vanhurume izvozvo vachibva panapa vanomwa vese doro apa, vanomhoresana vakasangana. Imi mukaona kuti hamugone kumhoresana, siyai kutambirana padhuze neumwe pautuhwani hwenyu. Handi mapanzwa? Ehe, nokuti mambo vati handina respect navo amaya, kwete kuti hamuna respect nevanhu. Tashinga. Handiti panzwa? Vamwe vanhu aiwa mune respect, asi naamai ava vakuunzai kudara ndo mhosva yandazopuwa namambo kunzi a ndinogona ndinogona kunge ndakavatuka zveshuwa pamusaka perespect. Handiti manzwa? Ehe, kutuka munhu kana kumupekenura kana kudini dini zvinotoda mombe chaidzo, tozvinobhadhara mombe. Wafumura hunhu hwemunhu pamberi pei pevanhu, handiti manzwa? Saka munonobhadhara mbudzi mbiri kana kuti 70 years. Zvinouya rini zvinhu izvozvo? Dairai kumashoko ataiwa. Zvinouya rini? Zvanzi rini? Munonotsvaga kufunga kwenyu kusvika rini, nguva yakareba sei, nokuti tinogona kuzouya totora tega. Baba, taikumbira kuti mbudzi one yekutanga musi wakati, ndozotsvaga imwewo after nguva yakati. Taikumbira kuti mumbotipawo mukana wekuti tikati mwedzi muviri, pamwedzi muviri ipapo togona kunge tawanawo one. Mwedzi two, mbudzi one? Eh, pamwedzi. Hazviite, handiti ka? Ndochikupai 14 days yembudzi one, handiti? Mozoita dzimwe 2 months dzacho dzekudii, dzekutsvaga imwe yacho, handiti ndizvo? Vanhu kana vabva kudare vanofanira kuratidza kuti tabva kupi, kudare. Ndamuka munasi ndikuda.